Mhoroi shamwari dzangu. Welcome kunguva yeRubatsiro TV. Nhasi tichataura nezvekudzivirira marwadzo kana munhu akakunyengera. Bata mwoyo, gara zvakanaka uye tichatanga. Shamwari dzangu, kuve nechokwadi chekuti munhu haakukuvadzi chinhu chisingaperi. Nhasi tichaona nzira shanu dzekudzivirira marwadzo uye kudzokera pakusimba. Awareness. Tarisa zviratidzo zvekunyengera. Usanyengerwe nezvose zvinonzwika zvakanaka. Funga nezve action. Boundaries. Gadza limit dzako. Usabvumira munhu kuti akuderedze kana kukutadzisa. Boundaries dzinodzivirira marwadzo. Self care. Shandisa nguva yekuzvichengeta. Simbisa pfungwa dzako uye pfeka moyo wako nepositively. Trusted support. Shamwari dzakavimbika kana mhuri inokupa guidance uye rubatsiro usaita zvinhu uri wega. Letting go and growth. Dzidza kurega zvinhu zvisina kusimba uye tanga kukura. Marwadzo anodzika paunenge wadzidza kusiya zvinhu zvinokukuvadza. Shamwari dzangu, izvi ndizvo nzira shanu dzinokubatsira kudzivirira marwadzo. Gara wakasimba, hope dzako dzichadzoka, uye mwoyo wako unenge wakasimba, nguva yako yerubatsiro yasvika.